mari hatifana kusumuka nacho kana uchiwerenga mari dzako. Ndovhiringika pamundo ndakupa yakawanda. Ndinoda nivhirikira. Aufana kudaro muwangu. Ngava unotorapidza kusumuka jazi ngoziwerenga mari. Ndopati chabva takubire. Balance medzi dzacho bosi. Yakatsonga. Inotenga. Ona madhiri apo. Yakatsonga. Tone. Asi mupe kana yakabatana kana 5 ili yakadaiswa rese zvakaita dora anokurambira tichiona mamu saka ndosumuke ndosumuke yakatsonga uyu kunichinjira ibiripo aiwa yakatsonga aiwa kana mbomira kana aiwa mbomira kana chuko ona yakatsonga iri boy amana komukota kupiko yakamtuse ne yakamtuse yakatsonga yawanshi inotenga auya rifesti aiwa rifesti yakatsonga aiwa Good Mari. Yakatsoma papi. Yakatsoma era papa yakatsoma. Yakatsoma Maria. Haisi good Mari bebe. Yakakwana. Ndakampa 100. Sakarudi chini. Ndakampa 100 US yakadaisuwa akandambira. Saka ngoni chinjira. Aiwa ndikuziya waya ndinakwe but mbo. Yiro tone buri. Tone chimborera vaone uyachita. Ona timbona buri. Tone buri. Tone buriro. Chimbori display aton. Twakushaina. Futa buru. Di ayo Tyre. Kwe asha ona kachaimi kasha. Ita kuti zibayeka. Wedzera. Aiwa, wona sha ndipo madhora. Hapo sina madhora. Hanzi unosangaza nemabondi. Hapo sina ndikuwa ndikakunekirikira. Kwa madhora mastacha ongona. Aiwa, asvike popo anogona. Unotopa kana mabondi. Anengasara asvike. Topa nemabondi. Asvike anogona kubhozi 2 asara mazini. Tusvike 5 nekuti akachena kuti yakatsonga ibillboard mari dzavo dzikarambwa. Dzikarambwa vafea jepu ndikukoma. Wona ndipo kama manosha waisa mu. Verenga tono tumangani verenga tono. Mbuzi popo ndimauda kuti ndikina asukwana. Aiwa mutsvakira kandi. Aiwa sadaro kana wona sha. Unombomirawo $2 mbotanga yanirikina. Matimbo chimbona kuti mangani. Mabondi nosvika mari. Ako madhora wadzorera mupoketa. Because ndode mabondi aisvikawo kana kuti $2. Yevhe yangonikirikira. Aya madhola wadzorera muyo. Madhora anenge akachengeta vanhu vakuru nedzimwe dzakandikirikira. Kana uchita akachengeta vanhu vakuru ndaridza kuti pakangwanika imwe inonikirikira munowana tokudaidza manje. Aiwa wona akada kukwira kombi kasha. Ndangokunikirikira because haasi kukwana 5 manje. Mangani madhora. Aiyo madhora ingwanda ati madhora ana pressure wachindipo ndoza nchitora. Ndoza nchipedza ndadzuka kubva. Vanogona kusvika 3 chete. Ndoza nchitora ina depende zvaishaya rimwe yacho. Manero. Okusira 5. Ozoitra imwe yacho. Kana achida kuita izvozvo anombosiya ndomboita metsi dzangu pamwe ndozawana. Bosa. Tone bo haisi danger. Anzibudisa 3 dombi. 3 kasu. Toneka. Gara umpatisa 5 yacho kana ndokuti abelieve. 5 yacho. Ndokuti abelieve uda dili boss. Plazindo tokusara kuti chiningirikina. Chibataniza. Saka pandodzoka ndaudzoka ma. Chiita kuti mari yake iningirikina. Ndikazosara ndichiningirikina. Uchiningirikina. Saka pandodzoka ndofana kudzoka maponda yangu iri ready. Pondo adzoizikana mabhondi akata 2. Aiwa ingoti ndatiponda namboti mabhondi. Wezi mabhondi angachidiwa kayo. Iro puriro puriro. Puriro. Apane imwe ningirikira yayo yanga itoriwo mumwe mari yandikatopiwa nemumwe munhu yanga
dzakasangana mwawakwetesa chimbadzo Cha fast kamongo time. Hwezha. Iwe chipe bhuriro. Chipe bhuriro. Ipo uyu kaniyo Anauchinjira. Anauchinjira. Zvongopatira mari yakakwana. Savo. Unondoona apo one kwandikina ndapeta tanga kuita basa rangu ndonichidziwana. Waunodza kandikirikini soke kwaunodza kandikirikini totangira ipapo. Ndinofanira kudzoka mari yangu yapo. Ndodzoka manero. Manheru inenge manheru vesa uyo akandipa nko koma mabhuru ari kupita wana 1 bhuru koma maru rakatopinda irapi namai manje muakaunti koma maru mamwewo ari pekutinopinda ipapo radoripinza ipapo pane mama ndosarwa kane waleti kuti waleti kandigirikina nendiita se nditodzima kuti dziite se dzilainiwo futi icho achinopisa chindoono 10 bondi zavo waiza every city ndotomboita kuti dzimwe adipo every city kani free city kandoendawo nchimwa free city ndikapi free city achata 10 bondi yakuita 20 chinbwa 10 handizoshaya uzotengo maminzi aiwa maminzi kani maminzi kani Menda ikandisanditsvaga ndikinayo waboma mukuru akandikirikira ada kuita zvaada kuita mira 10 bondi waita bob iripo